mafana. Zirize. Ngoka torara. Zirize. Ndamboya kamadira aya. Katika mbotaura aya. Ngoda 2 minutes. Baka apondo urufano. Atuni. Abana utana. Isindiro. Ivo. Wadara. Mukuvunduka. Mukuvunduka. Muyabanze mukuvunduka. Mukuvunduka chi? Koinda. Urishamisika. Urishamisika. Aiwa, so ndinoshamisika kai wakati urishamisika. Ndinoshamisika ndadini. Uza munhu wako kuti ndirani kwenu? Zvirombofamba sei kwenu? Abantu babalia. What? Babalia. Urishamisika. Muro ange shoko. Right, blast. Inzwaizve bosi, inzwaizve mukuru. Indoda kutaura chokwadi, pane nchidanana nendoda kutaura chokwadi chizere. Inini pane ndichitofambidzana matopedza inga. Kupedza kudi? Taura henyu. Munoziva kutaura chokwadi ka, mukadzi wenyu kwa. Inini anambobvira andiudza kuti ndina chi? Blazi, ati musada kunzvenga. Musada kunzvenga. Bosi kana mati henyi mimi. Aiwa, musada kundimanyira. Imimi munogara pa next door nenapo, pamunatsa kuziva kuti inini ndo pamba. Pada papazi penyu. Ndakuone kubva kare zvangu muchiya panapa. Ndikakuteverai kusukira ndakanzwa rinyere kubva. Munotendera nezvimapayabhegi zvokwana okay muchichinjanisa nekwezvinasipawo. Muchiya nezvomaraini apa muri kuda mukadzi wangu. Handii. Ndizoka. Ini mukadzi wenyu anitaurira kuti inini anguka. Andina murume. Ini nanditaura kuti andina murume. Ndosemeranisana nitaura naye pachirungu men to men. Andika. Ya men to. Iwe ndakumba iwe. Ya men to men. Papa bata. Ando wanga uchi maita mapedza ke. Kupedza kudi. Zvamanga muchiita uno. Vanokana satenge tichi. Wanga chivhara ziba. Andi munenge muchipisa here. Aiwa haisi nyaya. Iwe ngatichenda andi zvanga uchiita nemukadzi wangu muri kuziziva. Usashami blazi, ichurona chiri chidzini ichi. Chogona kushanda pauri. Zvanga uchiita nemukadzi wangu muri kuziziva ka. Muramba kanyarara zveuta senge manje mira unzwe umboi. Nyaya yapo panapa. Iwe zvanga uchiita mukatumu nemukadzi wangu. Iwe ndo zvanda kuda kuti ndichiita newe atipinde mukatumu. Achinzwa izvo ndarama itira mazuka. Kukumbira izvo. Aina ndikumbirwe ndati handei ndega inini ndati handei usandikumbira. Handei zvamene ndichiita toitawo. Ne. Amusadaro vandarama anoshaishawo. Usada kutisa zvimwe. Blast, ichi muri kuchiona chizine. Ngatipinde mukati mutiti. Musadaro vandarama itiracho akashanda. Hausi kudai. Ngatipinde mukati. Homboy, hausi kudai ndochita angu zvandu kuti ndozongotongwa kawani. Musadaro ngei? Musadaro vandarama nini mungabva mandira ndiri mukadzi here. Ndiri mukadzi here. Uri murume ndizvozvo. Saka manje kana mangu nditi murume nemurume munaona zvichi. Ndo zvandoda kuti ndiite. Asi kana usingadi ndototema hangu.
Pinda mukati mudare. Kana ausi kudai. Ndiri murume wani zvakangoitwa imimi akomana. Saka Unobva mandidaro sewa. Uri murume bani Unobva mandidaro. Chamari famba iwe. Akomana ndiri murume wani akomana. Famba Takangofana wani. Ausi kudai. Bisa bani. Takangofana wani. Bisa bani. Takangofana wani. Mfana ke pana kanopa vanhu ndichakairinga futi ipapa ndatoona masikiri kanoita basa rekupa vanhu bhesi panapa ende ndifunga kuti ndezvanasi chete ndikakuvinga mufana wangu.